Pane chitiko chinoshamisa chinoonekwa kuti aiwa pane force reporting inoitiwa aiwa nevakomana aiwa vekuheadquarters uko kweZNA. Kunozivikanwa kuti aiwa muzana nezuro aiwa the Magamatu kugara barracks was set on fire. Zviri kunzi nevanhu dzinenge nhau aiwa dzematensions dziri kuitika pakati pemaleaders. Zviri kuonekwa kuti kune vamwe vanhu aiwa vakatova injured, vamwe zviri kutaurwa zvealleged kuti kune mumwe wakatofirako, but vakomana vana vachipabhirisa nhonze kuti there were no fatalities kana kuti injuries. Sana mina mashoko anobuda achitaurwa pana munhu subscribe like on the bell icon. Tindapenda panjira chesanganiro chiti in an escalating faction war between the ED camp and Chiwenga camp, hitmen linked to the Mafidi dynasty targeted General Sanyato by setting Josiah Magama Tungogara barracks on fire. Recently, G. Masimirembwa, the security guard, was burnt to death by men driving GD6. Tipini in the comment section maidopa tukono kuti aiwa panoda chifungura pana buda chiti kuzvanzi apana afa kunyepa zvavo. Vanobuda chiti most of them they hire those GD6 vehicles from car hiring companies. Mwachiti most of them are from the CAO department. Mwachipenda chiti mabasa emaparo structures. Now Shum is personally guarding his dead. Times are hard, I tell you. Vanobuda nyora chiti they can kill each other, we don't care. Let them do it quickly, we don't have time to waste. Vanobuda chiti vakajaidzwa ndo mashoko anobuda taurwa panapa nemacitizens atikuona kuti aiwa vanhu panguva ino vachiona kuti vakomana ava vachirongerana zviri kubudidzwa pachena zvapachena kuti aiwa vakomana panguva ino vari pamahwani vanhu and they are not caring, vari kuzviti tine basa nazvo ngavapedzane. Tudze mafungiro enyu kuti kudi pamusoro chitiko ichi nakomese chimedu. Subscribe like, turn on the bell.